Platinum. Asina nziliwa kumana kasi tatate apa tatate yacho yachibwa naribo apa mura kuona za gasoline aona tori furu manyembani kuona furu manyembani siniri mawani alijato kuona wana ubamura kozi yemura tetu abamura fresh Mackereni mablango aripo angoti no so ndebo lazima amevuti pazoroa kuti mame 3 azokana madiri Sato no ajete tiredu titomentena ndina tizopunza stand sakanenge ene ajira bozo zobotana na mablangoto zodinike amawa kudaiwa batundotenda nelazi totona nditendaiwa Hey, Mr. Onega, tinotenda nezvamatitira. Hilton. I was talking when you are going to South Africa. Hilton and Hwezha. This digital elder, Shekom, digital elder. Of course, we don't know parted to Lionia and Doma game because Ghetto. Mbare Ghetto Crown King. That Scotland Malaysia was to out Chakama, no figure out the pronounce. Thank you, I'm very sorry. Thank you. Right. Clinton, right. Tutakati wanofana kudzidza. Anditika izi zvinhu zvakadai soizvi asi zvinhu zvokuti zvinongwarirwa pese pese. Kuona mwana achipinda zvakanaka kwatiri mwana. Anditika tinoda kuzvitenda. Tichitendawo pablango. Anditi combination yacho ipapo pablango mufana wangu. Anditika saka tinotenda mwana waitire zvakanaka. God bless you. Vafile poti pockets. Hello, how are you? Me and Major Mackereni. I'm Major Mackereni. This one, Mbare district. Okay, the man, Hapana. Saka roza bendi zili gari. Zakara zili kupara. So ona maji mpana wangula. Tutenda mpana wangula. Good buildings over there. Yes, now but man, abo. President was a good building. Zapana watu ndio. Atichore kana ndege atipiwe ndege atiende kubi choka atinotiremu sati tongwe noamwe atotongwa nemunhu wedu ndiye uyo adzi nyika inotongwa nene vai ndikuplata kuna Hwezha iyo unotangwa ndibamusa bhotoro nhasi wakatondigesa apa abangovetora vanenge magamenzi inonzi yekumukisa inonzi ava madhona achiita se achidodowa musoro saka unoziva kuti ukanovatondizoka tina dhingi chaura but wavatozotikanda kreti nadhana geti tatari bamwe asabva wavhata manyukunyuku but ndinongoti nini vangu mwari paunenge wabvisa semudhingi rako iro ngorero yabva wanyatsowedza mablessings avanhu wozvizoti ndo bhotoro ona takazokubamura bhotoro hapana sandakarariza mbamira sandakarariza krata sandakarariza ndikuplata handikatwepasida maspeech apa mda asadakarara Mado asadakarara ora ndona nongodipo Rumende. Azimazodambuliza hurumende Kana pane dzimwe hurumende dzinotaurawo kana pane akazvarwa kana kuti honorable tiri pakutenda
Saka bo. Yes sir. Pemba Mado beer. Ogangu. Amachangizi.